Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadzoka munzvimbo iya yatakatandaniswa yehwedza. Pane nhau yekutsvaga mwana. Muzuva ramangwana tichakuburitsirayi kutsvagwa kwemwana, asi muzuva ranhasi tinoda kuti timbokurukura kamanga muchizviziva here kuti pamba paya patakatandaniswa paya pakazosarawo zvakare pakaitika zvibhakera tezvara akurova vakuwasha. Ndofunga munotondera gogo vatakataura navo vaya. Hanzvadzi dzavo ndo dzanga dzaakurova vana veipapo vakuwasha. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Mangwana tinenge tichikuunzirai kutsvagwa kwemwana. Tione kuti mapostori ari kuuya ari kukwanisa here kubata mwana paari, kana kuti kubata muroyi, kana kuti kubata munhu uyo akatora mwana. Nekuti pavakambouya mapostori akasike kutanga vakasiya vataura kuti aiwa mwana mupenyu, mwana aripo. Pari zvino vanhu vakatoungana kuti vaone, vatobva kunzvimbo dzakasiyana siyana, nzvimbo dziri kure, vamirira kuti vaone kutsvagwa kwemwana. Asi pari zvino regai timbokupai nhau yatezvara yekurova mukuwasha. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinotenda mazuva muri kundibvunza, ndoda kutsanangura kuti mubate zvizere. Ndoda kutsanangura kubva pakatangira nawo. Chiitiko chekushayikwa kwemwana chaitika semhuri yevakuwasha vangu neni tezvara. Takarangana kuti hatifambei. Takafamba tapuhwo kwatakanzi tiende. Taenda ikoko takanzi munonoona pagirasi. Tasvika ikoko munhu wese akanzibisa zvawakapfeka, wachi, bhutsu, mari, zvese munosiya panze, hamupinde nazvo. Takaita sekudaro. Takanwiswa mushonga watakanwiswa. Mushonga iwoyo unoita sanika wakuona madzegerere kusvika wakuona sainga uri kuona TV. Zvakaitika, takapinda mukati, tikatanga kuona zvataiona. Mumwe nemumwe achingobvunzawo semubvunziro waita, uri kuona here, uri kudii here, zvechokwadi zvataiona taizviona. Kusvika tabuda tapedza dare redu, takasumuka tikati ngatitakurane tichienda. Takubva ipopaye mumwe nemumwe akataura zvinhu zvake, tikapinda mudzimotikari. Mwana wangu akati handisi kuona bhutsu yangu, akabvunza tese vedu, handiyana aonawo bhutsu yangu, ndiyana aonawo bhutsu yangu. Hapana akataura. Kusvika takafamba nobva taenda. Ndofunga taakutouye kunana Wardlove. Mwana akanga akuda kudzokera kuHarare aperekedza vanhu vakanga vataidzoka navo. Akati aiwe ndakudzokera, ndiri kuenda kubasa. Saka taakunoparadzana. Mukuwasha wangu akanga akakwira mumotikari yemwana. Ndipo paakabva mumotikari yemwana achiburuka kudai, ndakaona akabata bhutsu mumaoko, asi kumakumbo kwake bhutsu dzake dzese anadzo. Ndopa ndakamubvunza kuti nai mukuwasha, haisi here bhutsu iri kutsvagwa nemwana iyi? Kusvika akati ndangoionawo iyi. Kusvika ndakatarisa ndobva ndaona kuti bhutsu yaakanga akabata ndo yake, dzaakapfeka dzakasiyana. Iyi ndiye imwe, iyi ndiye imwe. Kusvika akabvisa bhutsu dziya, tikachinjana bhutsu, mwana akapuwa bhutsu yake nobva aenda.
sevanhu vakanga vakavhiringidzika nezvatakanga tanwa izvozvo, mwana akangopfeka bhutsi akachibva adzokera. Isu tinobva tauya kumusha mangwana ndakanzwa mwana achindifonera achiti, baba, mubhutsu iyai yandaitsvaga iyai makanga muine foni yangu nemari yangu $35. Ndibvunzirewo mukuwasha kuti pamwe anogona kunge akangozvisa muhomwe. Ndikati aiwa, kwandiri kure handisi kukwanisa kuti ndionane nemukuwasha. Zvadaro ndakamupa nhamba dzekumukuwasha, nobva afona mukuwasha, nobva ati handisi kuziva, handina kumbozviona zvinhu izvozvo. Kusvika mwana akati sinzi tiri kurangarira kuti tinofanira kuti tidzokere kwakare. Mwana angoti aiwa, ndozonobvunzana nemukuwasha tasvika ikoko. Takawazoti tasvika kunoku nevanhu vakativimbisa kuti vanoda kutibatsira padambudziko ratakatarisana naro. Vakomana vakabva vachienda kumukuwasha. Ini ndakasara ndichikurukurawo nevanhu vatakanga tadaidza ivavo, takatounganidzwawo tichitotaura. Vakomana vanobva vaenda kumukuwasha. Vanoti vakasvikawana mukuwasha achigeza. Kutaura kwavo, takawana mukuwasha achigeza ndokuti, mukuwasha, ko nhau yefoni wakazofambisa sei? Anzi mukuwasha akati, baba, foni yamuri kutaura ihombe, handigone kuishandisa, iri momba. Ko mari yangu? Zvikanzi mari ini, hanzi ndibva ndamutaura kuti $35. Zvikanzi aiwa, ini handakuona $35, ndakaona $6. Nanhasi inotori momba mu $6 yacho. Kusvika vakomana vakati takati achigeza upedze chidi utipe. Nyobva mukuwasha apedza kugeza. Apedza kugeza kudaro, hanzi akapinda mumba make. Mukuwasha, wanonoka, tida kudzokera uku kune nhau dziriko. Hanzi ini nhau yamuri kutaura yefoni nemari handina chandiri kuziva baini. Kusvika vakanetsana vachibvunzana maererano nenyaya yenhingirikiri iyoyo. Kusvika vakazouya vari vese kwatakanga tiri. Ndonzwa vakubvunzana, amene kuti hamusimi here baba makatora bhutsu mukuwasha wenyu? Zvechokwadi ndini ndakatora bhutsu. Ko mukuwasha chii chiri kunetsa? Zvanzi vari kundimanikidza kuti ndakatora bhutsu yavo, vari kundimanikidza kuti ndakatora foni yavo, mari yavo, zvese izvezvi chandakaona ibhutsu. Hongu mubhutsu wakaiona, bhutsu ndo yakanga ine mari, ndo yakanga ine foni. Saka iwe zvinhu izvozvo wakangoona bhutsu chete, ko zvinhu zvacho zvakanga zvaenda kupi? Saka ndokunetsana kwakaita tezvara nevakuwasha. Kusvika ndati vana, aiwa, imimi chinyarara hamuchataura nemukuwasha wangu. Iye zvinezvi tine dzimwe nhau dzatakatarisana nadzo dzinove nhau dzatakaunganira kudai. Saka imimi chimirai, mumashure munge tapedza nhau idzi tozotaura nemukuwasha. Ndo mamiriro atakaita. Nanhasi nedambudziko ratakatarisana naro irori, mutori wenhau, tiri kukumbira kuti kunyangwe maZimbabwenzi ese vanogona kutibatsirawo, vatibatsire, vatipewo munhu anogona kutibatsira padambudziko ratakasangana naro. Mwana haana kutorwa usiku, mwana haana kutorwa, akatorwa masikati, rakacheka nyika kuma 1 o'clock. Saka chishusho chiri kutishusha kuti zvakamira sei. Tiri kuda muZimbabwe yese anogonawo hake kuuya kuzotibatsirawo, ngavauye vatibatsirewo. Ndinotenda. Imimi vatori venyuzi ndimi munofamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Munogona kunge muchiziva kuti pakati pane munhu anogona kubatsira matambudziko akakura seiwaya atinawo, pane kuti mwana anongonzi adisappear. Chinhu chiri kunyanya kutirwadza sange inini zvangu pazera remwana nepaari hatisi kuziva kuti ari papi. Kumanikidzika kwemwana kana kuti upenyu hwake uchazova upenyu hwemwana chaiye here, achararamawo musociety nevamwe. Izvozvo ndozva kuti pachishu chekuti tirambe tichingofamba tisingakwanisi kugara panzvimbo imwe chete, nenyaya yekuti tida kuziva kuti mwana ari papi, mwana ari kurarama sei. Dei tiri kuti mwana takadedzerwa kunzi mwana arohwa nezvinhu kana kuti adai toviga toona chitutu chekuti mwana tafutsira apa, hatina pataimbotambudzika napo isu. Izvozvo tingadai takatogara kumabasa kwedu, kukanganwa chaiko munhu anovigwa, nyange mukuru nyange mudiki anovigwa, vanhu motokanganwa. Apa chikutadza kuti tikanganwe inyaya kuti hatisi kuziva kuti mwana takamisa apa ende ari papi mwana wacho. Pakutorwa kwemwana, nguva yakatorwa mwana inguva yekuti vanhu vese vanenge vakamuka muraini, hapana anonzi anga akarara. Inguva yekuti mwana aigona kusanganikwa naye kunyange mumugwagwa achichema achionekwa kuti mwana anenge angabva pamba. But zvikuratidza kuti mwana haana kutorwa nemunhu akanga ari kure kana kuti akanga ari padhuze, nekuda kwokuti mwana akangodisappear kwenguva duku duku yakaenda mai nambuya kutsime, vakadzoka mwana pasisina paground. Saka isu tiri kuti vanoziva nyanzvi dzinochekuita nezvekuti zinata anything, anyone anogona kungoziva kuti mwana anogona kuwanikwa. Kana kuti zvino tiwane mwana akafa, toona kuti tamufutsira apa, hatina problem. Tinosununguka kuziva kuti mwana taviga zvapfuura. But kana tisati tawana kunyaradzika panyaya yekuti mwana awanikwa,
tikuti mhuri yezimbabwe